Unonzani? Tarira inish. Unonzani? Tanaka. Unobva kupi? Pagutu. Kunonzi kwani? Sabhuku wako ndiani kwagutu kwacho? Ani? Rukato. Iwe wati unonzi Tanaka ani? Ani? Munganasa. Mwataurisa mani hatisi kunyengana kapana? Munganasa. Yeah? Munganasa. Alright. Saka iwe izo zvichiuya panapa. Yes. Uchiuya panapa. Wauya sei? Ndio ine mota ye. Nifanika goyi. Unogara kupi? Kwangundu. Saka makonekta na sei nouye bro wako. Uyu ndio anoita zvekutengesa diesel. Nakani kamutora parodi yako kwa vatatu yako. Uye ndio anoita zvekutengesa diesel. Right. Muchironga dhiri imimi mission yenyu yanga iri yechi. Yekungotora diesel. Yekutora diesel. Right. Iwewe unoshanda kupi? Kukirashi. Kupi? Kukirashi. Kukirazi? Crash security. Crash security. Inowanikwa kupi crash security yacho? Base guru riri kuHarare. Base guru riri kuHarare. Saka iwe uri best kupi nenhingi yako iyi? Kupi? Ngundu. Pangundu. Iri pangundu ipo paya? Yeah. Alright. Kwa hiyo wazviziva sei kuti kunoku kune booster rine diesel? Kuno kumlelezi kunoku. Ndakauya kuno last time. Wakauya kuno rini? Mwedzi wapera. Uchida kodi? Ndakandaperekedza mota yefuel. Mota yechi? Yefuel. Yeikoneti? Yeah. Wow. Security. Ndobva mabuya panapa ndo yanga iri first time here kana wagara uchiuya kuno? Ndakauya kuno kaviri. Ndobva wakaziva kuti kune booster renhingi reikoneti. Mune maliters mangani mutengiri yari? Kuziva kwako Europinda maliters mangani? Akaita sawa nakara ma2000. Ma2000? But patakadira tinodira 2000. Makadira chii? Ine ndandiri pamusoro petenga ina kusvika 2000. Yes, ndati makadira chii? Makadira chii? Handina kuona kuti aiwa kumota ndo kuna ichine rekoda kuti yadira yakaunda zvakadinda ndiri pamusoro petenga. Oh. Saka kusadzwa azazi. Avazazi. Iwe uri kusecurity watinonzi ani company yacho? Crash security. Saka hii kana iri trust iwe uchitibira kudai unomboziva kuti crash. Aiwa ndati isecurity company handiri. Vachipinza iwewe kuti uuraya nyika yekunoku kumwe nezwest uchiba madhizeri emabooster. Unoda kuti isusu tirarame sei? Patongorezveka. Iwe uri mupurisa. Officer munodaro. Ndizvo? Patongorezveka. Right. Apa tingati isusu muridzi wedhizeri ramaibudisa umu ndiani? Ndiwe here kana kuti ndoumwe wako? Kana maribudisa atingati muridzi ndiani? Mune muri mese here? Iwe wati unoshanda uko? Unoita zvedhizeri futi? Unotengesera wewe mota. Saka muridzi wedhizeri ndiani? Ndio wane mota. Ndio iwe waida kupiwa mari padhiri renyu? Vanoti $30 chigubhu. $30 chigubhu inopiwa iwewe? Saka ndo arova paya pane chizera iyi ndiani? Ndini ndacheka naye achekawo. Macheka mese? Hayi mamuchichinjana. Macheka naakso here kana kuti marova nechizera? Alright. Kwa ichi chiri muchigubhu chenhingi ichi chekoko ichi chii? Hair oil ndeye kudii? Munamato. Munamato unopinda madzibaba? Ko ichi chigemezi ndechei? Ngori mucheka unokudii? Saka izvi zvinhu izvi ndezvani? Chizera nesando iyi ndezvani? Nemagloves ndezvako? Maturuzi okuzogadzira basa? Iwe wati una makore mangani? 26. Ndakuzororadza kuti umufana sereke. 26 years. Saka muchibva panapa mamuchida kunanga kupi kuiwo kumwe nezitenobvu nedhizeri racho? Iwe wobva wapiwa cash wodzokera. Uri paofu here kana kuti utori pabasa pacho izvozvi?
uri paofu. Unotanga basa rini? Musi wa 3. Right. Oh. Foni yako waisa kupi? Iri muhomwe. Right, ibudise. Asongana na masisi mfana. Aukwaniwe. Right. Ndibudisire phone number za boss wako. Utira kafoni gwari pashure kwenyu manje mande. Amumbona chidavira phone yakadhimiwa kuti akangarima.